Innocent Nyachoto kwa mtoko Karukanda Village Skisefo Baba Isabel tikubatwa na Jordan ndefenyero mafukuize right ari kushedera chimunda kabata zvikanziso na tende mbengo pa South Africa no man ndiri kuona muri kusudza bakagara sebo kai mari ndiri kuona don't worry tende mbengo don't worry tiri kukumbira uka update kana matsudzura update yepa Mount Habden yes tukayarasa uno mu studio right icho kwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba nekupapata dziri kuitika matima nawose nyika ino muri Zimbabwe kusora zuru ndakareva ndiri mukati mekureva mukati mekutaura ndiri mukati mekupinda mukati menzvimbo yeMount Upton panonziva Better Bricks apa pane komboni iripo ipapo nyaya ndiri kutaura pano ndiye kuti izvo ndakabatwa naamai ndakabatwa nevarandera sikara pano vefamily rimwe chete amai nevana vavo haya muri yandiri kutaura ini pana amai vakabereka vana vavo vabereka vana kudaro ndokubva vasiyana nemurume wavo murume anogara munzvimbo yemberengwa ndokubva vasiyana amai ndokugara kunoko munzvimbo Mount Upton right vagara munzvimbo Mount Upton mwanakomana akaenda kuna baba vake ndokwanga ari mukati mekugara ndokuzodzoka mukati menzvimbo iyi akugara navatete hanzvadzi yababa but muri munzvimbo imwe chete nani naamai vake mwanakomana ndokubva aenda kunyika yeSouth Africa ndokwanga ari mukati mekusevenza ikoko icho kwadi muri yeZimbabwe mari vakakuonekwa ari akaona driver's license ndokubvatora defensive yacho kuona kuti ane zvakakwana zvekufamba ari mukati mekuchaira zvakatenderwa pamutemo kuti anofanira kuti adrive dzimotokari ende zviendera nekuti motokari ndeyerudzi adriva kudaro mwanakomana anoti iye akasangana nevamwe vakomana vaviri vanova ndivo vaishanda naye pakambani apa vachidriva marori ndokuenda kune mwe godobori ari mukati menzvimbo yeSouth Africa ndofunga nyaya iyi ndakapinda munzvimbo yeBetter Bricks kana kuti paMount Upton ndikaita nyaya iyi live paFacebook page yakanzi izvo bosho kuna latest vakawanda vakaiona but takuda kuchidunzira muri yeZimbabwe kuti pandakaenda chii chakadudzirika mukati mekuoneka nekuti amai vari kushemedzera kuti Zimbabwe ndibatsire iwo handizivi kuti ndichararama sei ndiri pedyo nemwana uyu pane zvandoda kureva pano okay mwana uyu akadzoka iye achiti iye amai ndakaenda kun'anga munzvimbo yeSouth Africa ndaenda kun'anga vamwe vandaishanda navo taenda kudaro kwan'anga ndakatemerwa mushonga pamhanza ndokutemerwa mushonga pachipfuva ndokubva temerwa mushonga pakavanzika vari vatatu vamwe vake vakatotanga kuita zvinhu zvavo ari kuti vane mari vachenze muchaita mari kwete yekushanda zvakanyanyisa iyi but inzwaka mwanakomana zvandiri kutaura ndezvekuti izvo vamwe vaviri ava ndivo munzvimbo yeSouth Africa iye one ndiyo womuno muZimbabwe wachienda kumusha kana waenda kumusha kuti mushonga ishande iyi unofanira kuti iwewe uite bonde naamai vako zvikanzi kudini mwanakomana achiudzwa nen'anga mwanakomana akati kwanzi ndakatoudzwa kunzi zvinogona kukutorera nguva nokuti kunyika kwako kana waenda iwewe pagara pasina amai vake amai ndio nyaya iripo but pekuti dzenguva ari kurova mutoriro ari kurova zvinodhaka kusvikira vazoona kuti mwana wezvinuka ari kuita senge akurwara zviya zvekuti dzimwe nguva tochima chiti bebi aiti kana zvikamubata ndakataura navatete vanova ndokumba kwegara mwanakomana uyu aiti kana vagere naye mumba kudaiwo anongoti vatete ndafunga kuenda kwamama ubva apinda mumba kana apinda mumba make murumu make munova mavanombopinda nekuti imba iyoyo vanomboipinda anosvika ubvisa trousi rake ubvisa chipfeko chomukati ubva asiya akuenda kwaamai vake anoenda akapfeka trousi roga asi chipfeko chomukati vachipinda voti naiwe kochii unzi pane kwandafunga kuenda pasina nguva anonzi amai vacho vakufona kuti mukomana asvika kuno but zvaari zvachionaka hatisi kunzwisisa saka anotogara pasi kutoombera kuti amai ndokumbira but amai vake vave nemurume vane umwe murume akasvika pakutotaura nemurume waamai vake ati baba ndiri kukumbira kuti munditendere ndokutaura nehanzvadzi dzake vana sisi ndokumbira kuti mugare pasi namama mundinyengetedzera amai nekuti chikopedza kuita zvinhu izvi ndiri kuona paine mari kana imi murimi baba ndichakutengera imba vana sisi vangu ndichakutengera imba ndogara zvangu naamai amai havane chamboko vakange varipo panzvimbo iyi kana kuti vari mukati menzvimbo yeMount Upton vakatarisa paziso remukomana uyu patori nevanga rechamboko chinogara namai vacho kuti atanga kuita izvozvo vanomurwisa amai vari kuti ndiri kurarama nenyaya yekuti akati iye paakaudzwa mashoko aya usaite naamai vako zvehasha taura navo mukati menzwisa uyezve rimwe shoko rinonyadzisa randisingagoni kana kutaura kuti ndingaritaura sei kuvanhu anoti iye kana amai vako vatenda kuti vaite zvinhu izvi usati waenda navo pabonde
unotanga washandisa imwe nzira yakafanisa nenzira yemuromo pana mai bako zvinhu izvo haasi kuvanza ari kutaura namai vake family yacho vasikana ava nanetete vachona vachibva pamuti ivovo tagara pasi taona kuti zvakarongeka kuti zviitike nekuti uchatiwanisa mari akabva atosimuka kuti izvo kutenda vanasisa kuti ndiri kutenda nezvamaita izvi kunditendera kusvika zomudza kuti iwe unopenga here vachida kuona njere dzake dziri raite ndomubvunza inini naishamari ndiri panzvimbo vanotarisa kutaura naishamari mai vako uri kureva kuti vakatenda izvekuti no kana zviine mari mukati handisi kuramba ini ndinovaripa tomboti wagara naamai vako amai vako vakwanisa kuita pamwiri zvokuzoita mwana zvikanzi tinokutangira ipapo ndokubva nazotaura nevamwe amai vari mukati menzvimbo iyi vanova vemutemo vanoshanda kumutemo zvakare vachiti vakambosvika pamba rimwe zuva vakamuona mukomana uyu akagara pasi achiita kuchema achishinyira achiratidza kuti ari kurwadziwa nemutezo tikati batai munhu ione zvakuti anoshungurudza mai vake achibva akambosura zuva rese asipo akazodzoka zvakare saka amai vari kushevedzera vachiti ivo dzimweni dzenguva anogona kungomuka akarota kunze nenganga yake zvaakuchida kuti uvamanikidze kana kuti ubati kana mumwe zvake ari werudzi handichanzwisi ndoita sei baba vake ndikavafonera havazi kudayira foni pavakaona foni yangu iko zvinozvi yakatoblokiwa haichaita mwana ndingogara naye nzvimbo yadi kutanga mukoma kp nemhuri yezimbabwe kumount upton kunonzi kubetter bricks ndokune nyaya iyi vakaona pafacebook page vakatoona chichaura namai avo vachishungurudzika nenyaya iyo kuti voita sei mukomana uyu ane makore anoita 33 years ende mukamubvunza haasi kunyara uri kurwara here kana kuti mushonga wakumanikidza here ari kuti hapana chiri kundimanikidza ndikangovafunga sete ndinonzwa kana mitezo yangu ichitokanganisika ndina kutozodai ndienda kwavari but nenyaya yekuti ndakadzisavamanikidza hapana zvandinoita ndokusaka ndichizochema mamubvunza here kuti paakaudzwa miko idzi nemubatsiri kuSouth Africa ikoko akambozvifunga here kuti zvinogona kunobhainda kana asvika kumusha akanzi izvo nyaya ndiri kuudza inotora nguva bhatereba moyo mai vako utaure navo nokuti mai vako ndo pane nyaya yekuti mai vavo ndo pakasunga zvinhu zvese kana zvangozoita ibaba mukati mekureva zvakafanana nemunhu anokombisa mukadzi unotanga uchizama-zama zvichoma kusvikira zvanaka so iye ari kuti iye sokugara kwandakaita ndaudzwa rega ndirebese moyo ndokusaka ndichinyengetedza kubva kumurume waamai kusvika kuhanzvadzi dzangu kuti tigare pasise nemhuri vanditendere kuita zvinhu izvi kuti tiite mari vamwe vakomana vakaenda navo kun'anga ari kusouth zviri zvizvaro zvokuSouth Africa vakapiwa miko dzokuti kudini ari kuti ndio miko dzavakapiwa but izvo zvatori nemari kureva kuti iye ari kuti iye ndo zvavakaita ikoko navabereki vavo muri kuti mukomana uyu akakumbira murume ari kudanana naamai vake murume ari kugara naamai vake akatovakumbira kuti baba ndiri kukumbira kuti mundidzime mwenyu vakati ini handingakwanisi kuti ndikupindure nyaya iyoyo uyezve mwana wakaita nomwe murume saka handizivi kuti ndikaita sei ndirogona kunze pandokauya panapa ndakauya kuzoshungurudza vana vemukadzi ndobvati handikwanisi kupindira nyaya idzo ipapo pataitaura apa nyaya idzi wandaive naye mudare iri ndaamai ava nemasawira enzvimbo pamwe chete nevana vavo nemasawira anogara munzvimbo ichi pakaipa regai tinzwa kuti vedare vanoti kudini saka mukomana uyu muchitaura naye mushure mekunge amai vatsika madziro vari kuti hazviiti kuti ndisangane newe mwanangu kubudikidza nemushonga wauri kuda uyu iye ari kufunga kuita sei iye ari kushevedzera kuti ndicharamba ndichishingirira sekuti vari kuudzwa kwandakaita kana mukamutarisa mukoma gepi achitaura haana nyadzi haana chinomubata anotaura kuti handizi kurwara ini zvandiri kutaura zviri kubva pakati pemwoyo mavo nokuti zvandakanzi ndiite ndo zvandiri chandiri kudai mari saka amai vanofanira kuti vandinzwisise iko zvino zvashanyanya kutaura kuna amai akunyanya kutaura kuhama idzi vanasisa kuti vamukumbirire nokuti iye pakutaura namai vake zviri kuramba saka rikutoti dai mandikumbirira muone kuti after zvinhu zvitaita mari ndinokuitirewo zvipi akapromisa baba imba vanasisi imba ko amai vapromiswa chi amai kwanzi izvo ndo vachagara upenyu wakanaka vanenge vachigara neni hatosheedzera kuti amai anenge achita amaika tisu tutaura naye iye atosheedzera kuti bhebhi wake kunyange paanenge akuenda dzimwe dzenguva mai vake vakakusvika pakutoona mutezo wake nguva dzinenge zvamubata anotovhura hembe yake achienda kuna mai vake akabudisa mutezo tipeiwo mwenje piyo pasi pane rimba yemeniwo varoya vana piro mumba keibhina bhozvo nyaya yekuguruve haidi chipatara mwanakomana uyo akashandisirwa mushonga
na mai vake. Muroora ngaakwire dare kuti akwanise kuenda kunotora hembe dzake dzakasarako. Akadzitora